tiri pakati penyaya umwe munhu achida kuenda nenyika achida kutoenda nenyika kudoitora zvachose kutoenda nayo ndogwari kuda kutozama kuita according to maonero azvinoitwa nemazimbabwenzi mazhinji. And then madebate richipisa umwe achibudikira akadai so umwe achibudikira akadai so, and then zvonzi Rutendo is now akunzi no muCIA munhu ari kushandira intelligence yekuamerica munhu because zvino izvi abudikira achicriticize 2030 bill, right? Regai tipinde munyaya dzacho because tadzifambira. So Rutendo matinyarara issue a statement on X achiti if I am CIA agent then I have broken Zim laws and should be arrested for that, right? Zvichireva kuti vari kudi vakumupomedzera and isusu toziva mashandiro anoita politics dzemuzimbabwe anova tisingatarisiri futi kuti ukaona vakuda kupomedzera munhu mhosva vanokwanisa kutopedzisira vati muhozo muwana anayo anditi but handei kumberi akati notice how all the people fighting against me aren't bringing any single argument against my argument. All they are doing is throwing insults and accusations, calling me a CIA agent etc. It's because they know they can't refute what I am saying. So mukomana ari kuti vakomana ava vane vasikana vari kundijamukira vachinditi no yo Rutendo uri CIA wakazotengwa wakazotumwa wakazoita sei vachikanda tuma shade twese twavari kuita nenyaya yekuti Rutendo abudikira achiramba 2030 bill. Rutendo ari kutinozve vakomana imimi opozai kana kuti uyai nemo mafacts about why muchisapota 2030 because vamwe wenyu memusina kutomboriverenga bill here maangoona 1 point yongonzi kwanzi extend president 7 years hauna kunzwa zvese zvakataurwa bill here zvino include how much power consolidation, how much power the president will take away from even the parliament. The president will gain more power even above that parliament inenge chimuvhotera. So you can see kuti it's a conflict of interest. So regai tiinde mberi tichipedzisa zvataurwa naRutendo hanzi a change of term limit for president needs a referendum. Ari kurepeata zviri muconstitution. The change of term limit for parliament requires a referendum. And if the current parliament and the president want to enjoy these terms extensions they are making, they need 2 separate referendums. Each of these referendums can only be brought one at a time to parliament only after the one before has been fully processed. Conflict of interest ndo ari kuitika pana muri yeZimbabwe. So munofanira kunzwisisa kuti situation yakadai so inodhilwa nayo sei, because first thing zviya zvamuri kuudzwa zvokunzi hanzi pari kuitwa public consultation and then maMPs ozouya ovhota ka zviri kutonzi hazvizi pamutemo hakutorina zvakadaro. Zvinhu zvakadaro hazitombofaniri kugara zvaitika because the amendments that have been proposed in bill number 3 they require a referendum for them to be passed. So require kuti members of parliament vavote and here members of parliament are being given a package muri Zimbabwe ye 2 more years vari pabasa vachihora for free pasina kuenda kumavotes vamwe vavo vanono vasinganovotegwi. So ndo the same people vari kunzi vavote again kuti vazvivotera kuti vozviwedzera basa here kana kuti voita sei. So unongoona kuti pano mumupesa ari kutamba mahumbwe ari kuona soti tiri kumombe tiri muparliament iko mona China is a colonizer and China is a colonizer wakatongozviona kuti China yamatsotsi kubva pavakati vakira parliament paipa ndipo unotoona kuti matsotsi that is not the next thing chavari kutiuyisira ka philosophy yavo yecommunism isitombori real communism because real communism it's a classless society muri Zimbabwe. Inonzi classless society kureva kuti hakuna chigananda munyika iyoyo, hakuna munhu ane mari kupfuura umwe, everything belongs to everybody. Ndo inonzi communism yechokwadi, kwete izvi zvecommunism yotiri kucreata zvimwe zvigananda kana pane pachicreatwa zvigananda kana zvezvingoonekwa nevanhu mafungiro avo. So tiripo the Mtapa Times pano apa pekuti ndo paunonzwa every update, hapana chaunosarira. So make sure that you stay with the family and stay subscribed. Thank you for watching.